Kazoi zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuti tisangane zvakare pachirongwa chedu chamazuva ose. Konai pastor, nhasi zvakare tira kupindura mubvunzo wakabvunzwa noumwe wavateereri vedu pachirongwa chino. Regai tibva tangouverenga sezvawakanyorwa uchiita. Anoti iye, kufa mutemo waMwari here kana kuti pamwe pacho ndisatani? Abvunza ari kuti pese pangofa vanhu toti here ndiMwari, pese pafa vanhu ndiMwari, kana kuti dzimwe ndifuna kuti apa panenge pafambawo satani zveshuwa. Now ndifunga ndichangoverenga mavhesi anga angoite 4 kana 5 anopindura mubvunzo iwowo directly. Nditika pekutanga ndira kuti tiwirirane kuti Mwari ndiye anotarira vanhu mazuva ekurarama. Job chapter 14 inodaro. Regai tiverenge Job chapter 14 ndoda verse 1 na 2 maybe ne verse 5 yacho. Job 14 verse 1, man that is born of a woman is of few days and full of trouble. He cometh forth like a flower and is cut down. He fleeth also as a shadow and continueth not. Verse 5, seeing that his days are determined, the number of his months are with thee. Thou hast appointed his bounds and that he cannot pass. Munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nekutambudzika. Unobuda seruva ndokusvava, hagari semumvuri, unonyangadika. Makamutarira miganhu yaasingatenderi kudarika nemwedzi yake nemazuva ake akaverengwa nemi. Makamutarira miganhu yaasingatenderi kudii kudarika. Saka Mwari zvechokwadiwo anotitemera mazuva ekurarama panyika. But tikazoverenga John chapter 8 now verse 44. John 8 verse 44 inoti iyo, you are of your father the devil, and the lusts of your father you will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. And imi muri wababa wenyu diablos, uye munoita kuda kwababa wenyu. Iye aiva muurai kubva pakutanga. Satani anotonzi muurai. Saka kana Satani ari muurai, toda kuti tigare tatowirirana kuti zvechokwadi hadzisi ndufu dzese dzinowapo nekuti Mwari ndiye anenge ati mazuva emunhu akwana. Dzimwe ndufu dzinotokonzerwa naSatani. Mukaenda pana Job. Ndakuenda pa chapter 1 iyoyo. Munzwe discussion iripo. Verse 6, now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. And the Lord said unto Satan, whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, from going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. And the Lord said to Satan, hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil? Then Satan answered the Lord and said, does Job fear God for naught? Hast thou not made a hedge about him, and about his house, and about all that he has on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. In other words, argument ya Satan ndeyekuti Job ari kukunamatai because ane zvinhu ende zvinhu zvacho muri kuzviprotect. Iye wacho makamuprotect. Kuda kuti dai pasina hedge iri kutaurwa, Satan aigona kutodhila naJob. Ndosaka muchiona mukazoverenga, the Lord said to Satan, behold, all that he has is in your power. Only upon himself do not put your hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Zvese zvawati anazvo zvamaoko ako ndinoita zvanoda, but iye usamubata. Kuda kuti Satan anokubata zveshuwa. Ende mukatendera nekuda kwokuti Satan akanzi zvimwe zvese inonodhila nazvo. Ndokusaka even vana 10 vaJob vakafa. Havana kureva naMwari vana vaya vaya. They were not killed by God. It was the devil. Because paakangotendera kuti zvimwe zvese zvinonzi zvaJob inonodhila nazvo. Even his children died on that day. All his property yaJob yakadestroyeka on that day. Saka ichokwadi kuti Satani dzimwe ndufu zveshuwa anouraya. But zvaanoita anosiya akanda chitupa chakanzi Mwari, vanhu vofunga kuti ndiMwari auraya munhu. Iye anenge atori Satani auraya. Regai ndipedze ndichidai so. Nekuda kwezvandataura izvi, pane mauri saka nhai pasa tiri safe here manje. Regai ndichiverenga kuna mapisarema 91 verse 2 to 5 verse 10 na 11. Mapisarema 91 verse 2 to verse 5. I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress, my God. In him I will trust. Surely he will deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. He shall cover thee with his feathers, and under his wings thou shalt trust. His truth shall be thy shield and buckler. Thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day. Verse 10. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. For he shall give his angels charge over thee,
to keep thee in all thy ways. Chaunongoda bedzi munhu waMwari kuita saJob ari kunzi ainzvenga zvakaipa aitya Mwari. Kana tikagona kuva vanhu vanotiza zvakaipa tichitya Mwari tichiteerera Mwari, God will bring in all the forces of heaven to protect us from the hand of the devil. Asi kana tikasateerera Mwari takonzera kuti ruzhowa runouya runounzwa naMwari rupwanyike. Satani nemadhimoni vanoita dambe pamba penyu munopera. Saka chakakosha vana vaMwari is to make sure that we live a life that is dependent on God. We trust God, we obey God, and his hedge is about us. Kana tangodaro Satani hagoni kutiuraya, hagoni kutibata, because tinenge tine protection yedenga. Asi kana tikabvisa tega protection yedenga, idi Satani muurai. Mwari akukomborerei. Amen.